Ande ikaba munini. Handina kwandukuenda. Hapana kwamurukuenda. Bamini, kana musoda kuenda kasarai. Aiwa. Aiwa, ndozomutaura chokati gamu, ndikutaura chokaisisi gamu. Tinoita mbo respecta sababu wedu handiti. Tatizonipa ma proceedings akaitwa ngaya. Havafani kusara, but tikunetsa nezvinhu zvidikidiki. Nigel chinzwa. Ndinozviziva kuti tivarombo handiti. Ah, ukutsvaka kunyadziswa. Ukutsvaka kunyadziswa nekumba. Urombo wakambonya bereka mwana uyu. Ah, ndimakabereka mukazo murereri. Mamuri pipesa. Ndozvati kutaura kuti indiri kuti nyasha anororerwa kumba kwedu. Gamu zvako zvaoda kuti solution yako yaoda kutounza kuti hey, neutral hey, harisi bora kai renewal venue rehomenda wei. There's no neutral needed. Mwana ndi wedo nuno. Saka sarai. Aneno muchaona vakwasha vacho vauya. Nigel. Pindai mumoto mutende man. Yo watanga mupinda. Bamnini. Ingopinda ikani midway. Ingopinda ikani munyara. Pari neutral, pari right. Hapana no complain that ndabva kure kuwedza, hapana no complain ndabva kwakati. Ndozvinotaura. Vakwasha vacho vanoramwa. Vanhu vari munzira ka mukomene anogona kutozofunga kuti ah pane umwe kumba kutori padhuze kuri nandirege itinorora padhuze. Vanhu vachipinda nemudhaski nemakombe ese kuda kuya kumba kwenyimini. Hakuna muti usina mudzi man. Eh toba try anda bvuma man convince. Eh ndauya I will try. Tinoona ndisipaona. Gatikati apa ona tisika eh mpoyo. I think it was a good one. Tinenge tichipura zvinhu zvatinoita kuti tinokuisira itable nemaglasi, machairs nemaflowers. Oh, zvobva zvatooneka ipapo. Ya, izvi zviri boi. Zviri boi. Ndokuti simba muno. I'm convinced. But saka kumukumba. Aiwa, ndakati all right. Saka mungwena ona bride room. No. Saka muri kuti zveroora zvinogona kutoitwa pano. Zvinoitirwa zvese pano, hapana kwaunokwanisa fair. Zvinoitirwa zvese pano. Oh. So brides, anokwanisa kuya oitirwa makeup yake pano. Alright. Mune makeup room irimo I ne bathroom. Nema brides menzo tombotorwa oita ka photoshoot. Andimone. It makes sense, but that's what I'm saying. Let's say that I'm going to go to the kitchen. Bajandakufunga zvatakungonovaudza inde akufunga kuti rora inogona kunzi yaitwa kumusoro kanditika vakwasha akabvisa unodiro kuti mari yabvisko upstairs munhu akabvisirwa mari upstairs vachibvisa mari varo kanditi izvo zvichipera takutoti muchato panapa urizona chindikutoona takutoti muchato panopasa apa handiti apa ende kune maruwaruwo uko kune chifountain uko kune shedi. Ayo plus banda tonota ndinzi ndiri baba benzi. Bhoza ndachitika chotora nozuri. Ko ibo munhu mukuru wanga uri posiya vana vamukoma wako achita matakana makana. Makamboona oga machironga zvinosara. Ndiri kutaura ndiri bamuchera ina ijoka nachitaura. Ah, kwani kuti vanhu vakoma musoro. Alright, apa. Ma pictures edu. Ma pictures ese pano parking space. Eh. Parking I need eh. Okay. Alright, apa ndo pane ma toilets eda. Oh, ivo ku toilet kwati kuri ndo kusiri ku toilet. Ndo kwa kuti ndo. Ayo, no, this is nice. Visit Life Celebrations, your one-stop wedding shop.